Guys. Outside wa uya manje. Achikurumisa usina ivi. Icho. Akaruno ya, akakuona manje. Icho. Icho yedere. Apa yakazara sei? Uri kuzara kwa yakaita. Sara ruburuka. Vamwe. Ai go. Guys, ndikutengesa baba. Kutengesa baba, guys, arikuda murume kuye ku UK baba varipo. Oh my god. Inonyanya zara kuno. Apa towana pakugara. Towana. Unomirira ku vavhura. Wati vhuri toga. Ndovhura. Ndotokwatura madhoyi vanhu chivhura. Murega waburuka. Waruburuka. Tapinda ime. Garaya. Baba. Garai pas. Garai pas. Aku ini atas aku por aí garai. Cerita cina guys. Cakainda. Cakainda guys. Cakainda guys. Kune nyatsokuona nai kana nda kutozvimirira nda kutosimuka nai guys ndazvisimukira ini ndakuona ndakanyatsomira London Waterloo. The next station is Richmond. pagara panzvimbo yangu mai kunge chamubvisa munhu tichisumuka ndigari ngatimbotaurai nyaya guys muchindiona kunyasi tichinda takaenda kwai musariga kunoona tumagadhi twake ayo ndokwa kutoenda zvoku uko ndokwa kutofaya ndokwa kutoenda chitima chikamfotebhu chine kamfoti chedu ndabva ndafunga uchitofamba chimira pastation guys garai nyapa nenda ndivagara zvepasaidi pangu ava vari kufamba vava kutoburuka ava unozvigarira nasekuru avo ndaindogara nasekuru guys tichiita nyaya ndaindogara nasekuru guys ndagara nasekuru guys ndagara nasekuru zvigarira nasekuru guys vaichenje style wakambona wakambona kuna hairdresser kunuko hakuna hairdresser kunuko hakuna hairdresser guys hairdresser anonetsa kuwana kunuko saka musoro wemuchatojaira kusvika ameni kusvika ndamuwana hairdresser ndagara nasekuru guys kwanzi yai kumba kwangu atikuzivi angel ndakazvigarira kuna sekuru vangu ndatovatsvagira mukadzi ndatovatsvagira zvangu mukadzi sekuru vangu ava tovatsvagire zvangu mukadzi pana iye ari kudawo guys pana ari kudawo here guys pana ari kudawo here mudhara wangu hamusi kudawo here mudhara wangu guys ndimudzoti kwaita munhu kuafrica uko slau ndekupi naichipo mira tiona tipadhuze zvakadii ndogona kuya mangwana makuseni
ndibate kuwhatsapp ndogona kuuya kusilau timboita musoro tiri pasilau ipapo. Itireni vanhu vakutoburuka. Itireni uye mudhara kuzondiginowa hausi kutaura nyaya neni zvakaoma kuzorova sirius ndagara pasaidi titaure nyaya yamundioni naye mudhara. Niye Heathrow. Okay. All right. Takapfura nepo patati tiona Heathrow yakanzi inge iri padhuze ndege dzaitomara. I think inge iri 15 minutes away. Inge iri 15 minutes away Heathrow. Kanzi komuchiri kundingagoendepi naine episode. Tarisai skin manyama guys. Skin manyama yapo. Skin manyama nokuti varombo venyu vaya vamuzive kuZimbabwe vaya vakadaidaira waraiti chipo vamunoziva vakadaidaidai vaya skin manyama skin dzechando. Risi vakada kundigina ndongovakwenya kandoti hello I'm from Africa, how are you? Tozviintroduce ndoka kamirira izvozvo. Tinozviintroduce ndoga. Misi mashungo netara muuye muchisa malingi enyu pamapeji evanhu just zvamuri kuita izvi. Hamuise malingi evanhu pamapeji zvamuri kuita izvi. Anditi you don't do that. You don't do that. Musina kukumbira. Munokumbira. Mungopindi pamapeji evanhu. Zvakafanira ngosvikopinda mumba mevanhu. Motanga kuti ndapa kunonanga pasitofunisa mapoto. Munotanga makumbira kwa slow connection inenge da kukata network. Inenge da kukata network. Iwe Robin ushalele zvokuti kwaye liga kudi kwacho. Asi ndionengwa ndirevera. Here. Ndionengwa ndirevera. Ndionengwa ndirevera. Waraiti chipo ndikuuya kuseri. Kana usina kundirevera iwe. Kana usina kundirevera iwe vanozvionepi. Ndingadanochera maplatform edu echibhoyi havambotozivi kuti kuna SIS MELLY diaries. Vanongozviziva karega ndivatore mufananidzo. Nai zvako Catherine kuti kubvunza zvinani basa rese kamera kuti ndatora iwe vanondionepi shuwa ndionengwa anondirevera vanoda kundirohwe ndionengwa ndirevera kana usina kundirevera vanozvionepi. Ipapa vatove famous sori kutoshora kwasi vatove famous vatove celebrity vakutozikama kuAfrica uko. Kutozikama kuAfrica uko. Then kwandisina masters, thank you for 50 stars. Kwanzi kwavamorisa nogona kupindura ndiramba ndingowamorosa kusvika vandipindura ngamorisa munhu ogona ndipindura machingoti hello didn't you hear me I said hello hamusi kundinzwa here ndati mhoroi andimhorosa jeti. Aiwa zvowe masvingo tiri vamwe chete zvasi unosvikutaura tisisi vakoma ndapindawo pamusha wenyu ndokumbirawo kukanda zvinhu zvangu. Handiti ndobva ndati aiwa kanda kana kuti aiwa musakande. Shamiso Nyamuramba.
guys, I so wish kuti Zimbabwe idzokere pane zvainga iri kudhara guys. Munoziva kuti kudhara tatombori nezvitima izvi vanoenda kwekwe vaitokura chitima chienda kwekwe guys, zvichitori very reliable. What happened to our Zimbabwe guys? Chii chakaitika kuZimbabwe? Kwaina magumbu morosai sekuru ndisekuru nai saka ende amiti. Saka mamuchika kundudza vachikuma magumbu kuwangu nguva yese kuti ndisekuru wenyu vari pasaida. Chindirevera tuono yanga ndondorevera ndisekuru wangu havasikamwa na gogo wangu mu comment section. Sekuru makadi. Sekuru. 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 Makadiko sekuru. Muzukuru wa magumbu makadiko. Sekuru. Amusi kuzviwa here sekuru. Ndi muzukuru wa magumbu. Sekuru. Anenge vane problem yezhewe sekuru. Anenge vane problem yezhewe sekuru. Anenge vane problem yenzeve sekuru. Ngaita hawo problem yenzeve sekuru bedwe. Kandi vasi chasangana kumba. Chasangana kumba family gatherings kandi vasi. Kandi vasi. Chasangana kumba family gathering. Kwanzi zvozvonya drama ripi iwo unoti uri kuriona pano palife avanoriwonepi drama ripi rawaona chiitwa in person iwo uri palife pano ndiwatozviona dei wanga usiri palife pano saka drama ndiri pano isusu we are entertaining each other tiri pano papeji pedu hatina kumboita drama muchitima kana kuti tangozvibatira foni yedu takataridza mudhara wedu iwo kuti madrama uzozvinyanya masimba iwo uri muchii hausi musimba here iwewo shediwe hausi muzimba inda uchida ngobatira chinhu kubva musoro sebhasikiti iwe have some sense of humor aliti have some sense of humor drama ripi rinongoda kuti ipapa pane drama ripi rataita takasvigarira isu ora waona drama irero nderipi ipapa raitwa kuda kui ndiwe wataura chete bva apa ndakuona plan yako kudhara da undirevera ndakuona plan yako kudhara handizvinjoere zvangu etsifadzi Yo way. Asi guys tikapinda mungikiri tikapinda muzvitima zvedu zveku SA guys tinomhorosa vanhu makadiko tumela muripo here anmon tinotomhorosa vanhu so kunokwa nacho hamhorosani guys SMS kwanzi SIS MELLY muri sei next stretcher creator undisiye zvamu creator ye mapyramid scheme atiti zvemapyramid scheme sisi wini I'm seeing you sisi wini I'm seeing you muri sei sisi wini muri sei tiri kupinda ku London chimwe chitima ichi timo zvedu muchitima mutraining takaenda ndava mhorosa ndanguri ndabvirira ndifunga sekuru vane problem yenzeve avasinyazondinzwa vane problem yenzeve havasikuda kundinzwa hesikansi sinzi muri right here tirimo zvedu muchitima alright sisi wini alright tirimo zvedu muchitima vamwe vachiburuka vamwe vachikwira sekuru wangu watosara sekuru wangu wasara vanai vedu vari pafoni chiga ndichinyatsisa makumbo angu ndisununguke ndinyatsopombonoka ndingazotoga screenshot gumbo rangu ndikaseka eva handiite kubhara foni sekuru vanga vasara netrend yes hazvibvumigwi kwese tododo relaxa kazvokutoisa makombo tinyatsorelaxa
Guys, kama makumba abvumidzwi. Kwanza hakuna makumba anobvumidzwa kuisa pa sit up. Saka nditongobhara foni ndakadai. Kwai kubva kuno kuenda Canada. Kure. Takuinda toko. Takuinda. Cardinal. Naiba mnini. Imi cardinal mboyai pano. Yai pano mina nimbo eda munhu guys. Nimbo eda munhu ambondudza nyaya yake pana nyaya yakanda kuvhunza. You must come here and explain something to me. You from say. My iPhone anitsaya. Kondushanisa iPhone ka guys. Ndoita segura, ndoita segura. Okay, ndakaona. Nasro inoshira kuda kunyatsandiwanira pano. Amsasa makumba pomne bacteria ibakwewe. Ne bacteria yandawani ndageza iyi. Bacteria yandawani. Ayo ndoda drama bacteria ndaiwani. Yes can ban. Simeli. Muri sei? Bana madi. Madi. Kobani ni bondu zaidi ni Kona wani. hii. Pamuno kanda pamukuenda kuma live. Ndinotora ma audios mchinoisa pa Facebook. Munenge mamboteerera here kana kuti kudongotora voice. Ndizvo makazisa off topic munganditukisa. Ngekuti simeli vari vakambopota mhino yamakakanda nezuro mukaisa mukadzi ari kuzvara here kana kuti mukadzi ari kudi. Varume vakambopota simeli vaisakepke nekuti kwanzi varume kudi. Tapinda ipipa. Apa ikandisi. Ayo. Ndaudongorera mategudai wanenge pane audio yaisori mapikiti. Mutange mateerera imi. Ndakazoroti imi ndisiye pane madhimoni akawanda pana. Chane zuro ndakatochiitira maone cheche. Ndaingoda kuti vateerere maiziya. Ane zuro ndakatoita maone cheche. Nduzvona here pamwe ndiri mutrain kuLondon. Aiwa. Kubva patoonda kudari kuLondon chii chiri kuitika kasamusi kudlasha sadza. Ndati maonda akakuLondon uko akasamusi kudlasha sadza. Saka kuno kwakudlisa sadza saka kuita sei? Sadza for who for what? Sadza for who? Idya sadza renyu moga ina nchadya sadza rinochya dumbu sha. Sadza. Nditozona kuti mapera chaiko. Guys, when I tabva kunyatso pisa, when I bani tabva kuchipisa kwakutonai. When I tabva kunyatso ona kuti underground. Kwakutonai. Weather mawana hapa weather mawana. Iri both. Regati bias. Bamnina, are you married? Asking for my friend. Are you married? Bamnina, asking for my friend. Zvakutanga nguva izvozvi. Konai bamnina. Imbende baba upenyu mbondidongoreza ndimboona uzvikumba. Ndimboonawo pagame paya. Ndimboona wangu environment. Aiwa. Hakuna izvozvo garai ikoko. Hakuna. Mumboza kamera kugame uko ndimboona game. Koenda kuonda. Aiwa. Ndakuonda. Ndina kuonda ini. Musada ninyebera ini. Imi ndimi siri kudlasa dzaipo. Mamboona wakakumba. Muriona ziri kutsva zuva kuno. Nai. Teve kumba chu. Mumuroja pasi. Kwene zvenyu zvokumu. Zvenyu zvokugara kusika ndimisadza kunai. Aiwanda ona kumba. Ndaona kumba. Kwenyu kusika ndimisadza. My comfort. My comfort. Maybe for Monday, Tuesday. Inda ina maybe. Vanosvika akapedza unwa stock yavo bacomfort yese yebablack. Ndakazoona zvindakakunongerai majini, ndakaona munhu akarasha majini amunokwanisa ise nebhutsi, ndikatokunongerai ndine ziplastic ndakatozara majini andakakunongerai nebhutsi. Zvinhu malebhu manyama chaiwo ebhutsi.
Emasnike manyama. Manyamesi. Anti size 9. Aiwa. Size 9. Saka chidzoka ikazvino. Size 9 here bami. Size 9. 9 hombe. Buti size ndakanongera bami size 9 anti. Size 9. Takanonga shu. Chita mudzoke kamana. Dzokai kuAfrica kwete ungo munofane jara. Unoona iso matopera so. Ndapera kupiko. Ndakatoguta singaiti sandi kuramba kandotora chikafu baba. Ndikona kuti ndima fane nzara iyi. Ndimutopera kuuya muvhote kunoku. Aiwa anondoraba comfort kapera. Pakaipa. But ndakakunongerai majini manyama nemabhuti manyama. Ana kunongerai majini manyama nemabhuti manyama. Amite. Ndakaenda ndokukuvigirai bhegi rose. Makaenda aiwa bo. Machi? Mapenzi munopfeka saizani. Pana ndakada unonga ndakaona kana zvimwe munhu. Munopfeka saizani mapenzi. Munopfeka saizani bami. Sicharizei wani tione kuti saizani. Zvene wani muda iso tione kuti saizani. Ndichacheka kuti saizani. Saka ndibata outside ndichakubata ndichakuhwina itai zvenyu ndokuziva kwandokubata aiwa saka zvonipariripo naimamina kuramba kuti pasaize mapendi avo tivanongere mapendi kana tatikana musingazisaiziraiwani mutitadzi kudai isu nemadhari isitona kuti ilaji here ismall here iextra large here tistokecha hamudi ko naino ndiko glaze alright atichataura kuseri pane chimwe manje amahwana ndine guhwa manje rakaipa kwaina toko manzare glaze kwaina toko extra large rinenge rinozodonha una banguru na bamini extra large ringafamba chidona amene pakati glaze ndabo mauda kundofamba kaini ndabo ndichakubata ndine guhwa kuseri aiwa tiza nyaya yependi amini anonyara anosununguka kana tiri tega ndasoita zvivindi zvokutoya nefesi yapakamera amini havaiti izvozvo anonyara asingaiti kamera nhasi vanoita zvivindi zvokutoya neuyu nefesi yavo panapa nhasi vanoita zvivindi nefesi yavo panapa alright guys chitima ndicho kana ndobuda ndasvika pane zvimwe zvinonakidza ndodzoka ndichengetedze bhatirwedha yatokanya so ivi mukuroti wedha iyi haina kutambira apa nekumba ndoko zvayari kumba kauti yedu payatangira kunaya yanochinja kwese saka kumba kuraiti saka guys kana ndaburuka ndaona mwiri yatichengetedze bhati nekutika kwanda kupinda andika tine kwanda kupinda tingadi kuita kuchinjana kunai guys kuita kuchinjana naimi takarasika papi kuzimbabwe naimi guys taimborine zvitima zvitaikwira kutobva munana gweri chipinda mukwekwe muyamuya vamwe vachitokwira chitima kubva mukadoma muchegutu kuinda kuharare zvakafamba sei guys what happened zvakafamba sei guys tarira mukanyi zviri sei zvakafamba sei guys tishaiwe kana njanji yacho hatichina zvakafamba sei guys zvakafamba sei hatichina kana njanji guys tasaiwo dzimwe nyika vediwei kwanzi edi dinezvi ndiye ndodzo chibhishu pano kaindimuedi ndinotaka kudza zvinhu zvazvo kuti ndine nzara ndotaka kudza kuti ndine nzara ipapa foni ita sei ndawana
Yeah, we doing. Ah, Caroline. Esi dume bimanyama. Kuku isati sipakanake. Kuku isati sinda. Yeah? Wati? Newe dume bimambo la iwe. Kudla ndine zhara iyi. Kona kudla. Ndine zhara sisimeli. Aiwa, ndasuwa nyama chiitai mudzoke sisimeli. Aiwa, kana muripo mukundita punishment musadaro kana. Aiwa, chidzokaiwo, chidzokai. Relaxa kuinda. Ukona ile tumanyama tiri kumasure kwangu. Tumanyama. Ndikuzviona, munditsvagire one chidhara. Ndoda kuti kauite uchiona. Munditsvagire one chidhara. Ndoda kuti uite uchiona. Eh. T-shirt yakaZimbabwe yadzi kupfeka muLondon. Tarisaone makumbo manyama. Makavhara bvisai roko. Makumbo manyama. Ukodere makumbo manyama. Makumbo manyama. Umeona here? Ndikumaona sisimeli. Madhudhu. Ona icho. Ona icho chine blue icho sisimeli icho. London Waterloo ndokwatashika. Makumbo manyama. Unoona makumbo manyama. Musarege kutsvaga bamunini venyu ikoko. Musarege kutsvaga bamunini. Musarege kutsvaga bamunini venyu ikoko. Mutsvage bamunini chidhara. Chero hachowo chidhara chati kurei utano. Taurai nawe. As long wachigona kundipira. Taure nawe here. Chikuru ndo type yangu manje vachiri vakagwinya. Taurai nawo. Vachiri vakagwinya. Vamwe ndo vari kuburuka umu. Patrain station apa guys. Vamwe ndo vari kuburuka downstairs vachinda underground maimwana. Svikira zvedu paupstairs apa. Saka ndikuburutsa tumwe pioneona vamwe. Ungasarira kumashure. Saka chinja ichi yachinja yatochinja wedha ikati tongopinda chete wedha chidaro hatana basa newedha chero takanaiwa tichaoma mukoma kuti hatonaiwa tichaoma muri Zimba makasimba you are resistant. We are resistant guys. Chero takanaiwa tichaoma. Hey. Guys, moyo unogwadza uchiona kune dzimwe nyika. Ona here guys, zvitima zvakadai. It's not kuti like kunyika kwedu we can't afford to do this guys. We can afford to do this but mari hapana, gold rakainda. Mari hapana. Mari hapana. Gold in nyika we can do that because tinaro gold, tinao minerals. But ona dzimwe nyika guys. Look at other countries guys. Look at other countries. Ndikunyatsoona. Tinao minerals, tine resources, but hazviiti. Zvogwadza izvi. Zvogwadza. Panda tiketi, kautongobuda. Panda tiketi. Kunyangoteerera pana baba, disabled, vanogara nei. Akusi disabled here. Saka tichaenda zvetiketi iri. Zvakaipa.
Ah, zvakaoma guys. Nyika yedu was going to be like this guys. It was going to be like this. But mawa, ndipotogwa mapikisi. Yeah, ndikoma kuti nakurambirwa kupinda onai. Varamba kupinda vasara vega mukati mumirai ndikuti onai. Charamba kuvhura icho. Garai ikoko icho. Yes. Vavharirwa kuseri. Bayai chimwe chione. Vavharirwa kuseri. Chiri kuramba kuvavhurira. Finally. Tombonzera the picture. Tombonzera wakapita muri kokoko ndaka. Makani. Tombonzera the picture scan. Mira ipapo ndimire kuno. Imvura yakunaya guys. Ine utsinye mvura. Mvura ine utsinye guys. Uko kwanza buda kau. Wabuda kau. Ha? Aiwa munhu wankurisa. Yakafanana nawe nemutori. Alpha. Next year vanenge vachida vasingadi ndikuya ikoko vanenge ndo vausatombofaka mukana vavengi chero zvikaita sei. Don't give them any room vavengi vachitaura kuti haupaindi wotaura kuti ndopapinda vachitaura kuti hauindi wotaura kuti ndinoenda. Ya ndo zvavanoda vavenga. Hunai vanhu hunai mazarira makaita hanzi kuno kukunaya zvisingaiti kuita kuti wa ani muri kuinzwa mvura iri kuita kuti wa togaiti wedu adisapia weisi nokuti akatoti sei hatizivi tobuda nepinhasi. Look at these guys. But hanzi kuna kuafrika kunaya wo kuno kuinongonaya 2 minutes tinoda kubuka tiri padhore exit mukati. Huko chimirai nke mutore mirai chimirai matora sorry huko yini chipo muri kutsikwa. Okay, all right. Okay, uyu mukadzi muNigeria nakudira pachibhazi ichi wo apa nti ya adi kuti nimbomirai imo muchunichi inachida kumira pakati apa kuti mutore uku mashure uku mukati mavo varikuiwa aiwa munhu anoshanda muno muNigeria ino anoshanda muno munhu muNigeria papi chitorai ngwagoto chitorai chipotorai right tikuinda apa guys icho tinobudire Waterloo underground saka takuinda pasi guys downstairs dei network ikasakata network inogona kukata mai takuinda pasi guys guys mukoma godzo married very much married.
takudzika takananga pasi takaenda pasi apa. Okay gogo, okay, yes. Amudi house yeuko here gogo. Kwangu kama yangu msoro mba kwetu. Tave underground. Tave pasi guys, we are now underground. Tave pasi manchi. Saka chitiko ochunchu. Tave pasi guys. Ria. Tisha. Yekupinda kumachufu. Right. Kwanza mweta mabe, alright Justina, alright. Alright, just amount inapinda ikadzima ndo itafiti. Pa inodzima saka ncheta video kana edzima. Ncheta video. Apa mazaruro akaita vanhu. Kuwana vakazara kuti. Wo iborda ku itorisi. Kuda kungo explora. Pati kune kwada kwenda. Wakwenda kwakawanda kune nhasi kune matenesi. Kune matenesi, kune matenesi bhora, kune chishina. Saka makazara munhu. Tira. Andise gogo mberi kwangu ava. Gogo mberi kwangu. Tira ipapa gogo. Ndokwati kuenda kuchuku. Kuzere vanhu wena. Unoona? Pindei. Tarisa pane makadhi rabva rakanyo. Magnetic food yake. Tirikomba tiri murime. Tiri murime iri pasapa. Tunombudirepi. Like tikachipira pachoroburwa. Tave pasi guys, underground. Ndingavabetseriwe because ndandizvizivi. Mindai pane chidombi kana zvaramba. Mindai pane chido kana zvaramba. Tiwane kuindawo. Chinhu chinenge chatofaita. Hatichabvumi. Chafaita chichashanda. That's what the best lady. Thank you. Tazopinda changa charamba wena. Nacharamba. Tawopinda chacharamba. Tazopinda chacharamba. Oh, apa. Saka tukuenda kwachoda apa. Uharo tiri panapa. Okay, it's about what you want to castle, and if it's going the opposite direction, you can change to Harrow and Wood. So I know my station is right. To go in the Jeep, Oxford Seekers. I can find out the embankment, Charing Cross, Seekers, tukuenda Oxford Seekers guys. Ndoka tukuenda Oxford Seekers. Saka tinokwira kuchitima ichi chikuenda